Kaiitikei futi? Aiwa. Kaitike weather. Aiwa vanga yakira rimbi ka. Ndati Mwari. Eh. Pavakasika vakadzi vese. Kadzi sanga tinochivaka shure. Chakanaka. Saka Mwari vaiti vanhu 10 10 vakaumba vakadzi. Tadzoiswa pahita kuti tiome zvakaita se zvakakura. Saka veve vakadai eh, vanenge vamagarira kule vanzwa hita vagarira. Vari flat. Asi taoma saka Vari flat. vakagarira asi taoma. Right. Kozoita Mwari. Ko vane vamwe rekokora here? Kozotanga vaingota vachinyika mhepo chinyika mhepo chi saka ndosaka kunyona mwari mabhambu mabhambu anenge aripowo zvawo asi ari mabhambu Magrid. mabhambu Magrid. Magrid. ari mabhambu mabhambu Eh. Eh, ndozvacho ndopahiti vangachita Ko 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 vamwe vakangoita round vanenge drum vasingashape vanenge vakaita sei? Vanenge vakunguruka here? Vanenge vakaita sei? Akutsvaka unomboshaya bhalansi wokunguruka kuti Oh. Aiwa. Ko tumaslender. Tumaslender tunoita kadii? Tumasvipo kati mastro. Mailogs Tumaslender tunoita wapi? Hayi zvakagarirwa asitawo. Wangoenda kugara basa. Kutsvale hiti. Bosi tese tonzisoka. Ungonzwa hiti vagarira. Asati aoma. Dzakutitora. Hey, Zinga. Example yacho yakatida kutaura. Vari kukwata. Ko tumaslender. Kori kukwatei? Ko tumaslender, voda kutaura tumaslender. Aiwa, tumaslender. Hanzi wakanyenga slender udongoda kuona magaro ani. Hakuita sei? Unongoda kuona magaro ani. Kanyenga slender. Ah. Hapana zvinenge zviripo kapai. Hapane. Dzima dzima radio. Anogara nei? Anoda kuteeresa. Right. That's it. But basi ndadzo ku right izwe. Hanzi ukanyenga slender unoda kuona magaro ani. Aiwa we slender ine magaro. But yani hamuchimbotipa definition yekuti anenge wakaumbwa sei. Saka slender inenge yakaumbwa sei magaro? Mari isina magaro. Andrea Njazonovu ndo part 2. Ndo part 2. Go to be continued. Haisati yabuda. Right, takabira. Yo ngochiti tumaslender tumastroke. Ita chiti tumaslow ndati pakuti wakasvipwa wakabude kustroke. Kangobuda kakadaro. Java kangoti aiwa kachibhera kudaro uri pastroke. Ah! Hey. Ai. Hazvirire. Awa. Ati pastroke vakakubuda straight. Eh, kana patsodo. Bude iwo dasi. Hanzi to be continued. Nevamwe vanenge vakamedza bhodhoro rechi. Eh, vamwe vane kashipa kanenge bhodhoro rekoko. Hanzi chiuno. Ikozoita aba Chine kagaba kebhegi. kozoita aba kana vechivheti vanenge vangosvika. Kuabhekera. Vechivheti. Eh. Kusvika. Aya mavheta. Eh, vanenge vari mabhigwa. Mavheterian. Ava vanenge vari mabhigwa ava hamuna kuti peka definition. Peka definition. Murume wacho aripo. Saka izobuda definition. Eh. Pagona kubhanya budu, panobhanya budu ka. Apa Panobhanya miwe budu. miwe. Anochowa chowa. Yeah. Hanzi to be continued. Hanzi to be continued. Apa uri muvheti. Apa uri bu? Iwe uri muvheti wamboona wamboona nhingi here? Aiwa, oh ina wangu ndangosiya nhasi. Ndikuita mbuya vaka this week. Babo takagarira. Babo takabirwa kubhawa. Aiwa kwaruma hakuna. Magirasi. Aiwa, magirasi. Oh, aiwa aiwa aiwa. Aiwa kasi aikadita. Vakuda kuesa kati. Isiraedze kabata tobva tichibata kabata. Aiwa akuoma. Apa tina kuya nezvikopokopo. Deta zvezvikopokopo zvidate kubhuruka takaita. Ya. Kana mune simbu kutoreva. Oh. Aiwa ka. Vatika unozongobhaisa ka statement. Eh, wakadodhokoka. 2 minutes 2 seconds wakamhanya. Guys, Vari vabarata. eh wari wabarata. Pedza mapolisi. Baba wangu here kuri kupisa mazuva ano. Baba wataura here mudhara bati kuri kupisa mazuva ano. Mutaurire. Kuri kupisa here kupisa mazuva ano. Hanzi palikwa apa. Amene ali pasi palikwa apa. Tunoita hanzi inonzi Wakapondwa Ah, amai hanzi hanzi inonzi squeeze and mingle. Mix and squeeze and mingle. Yeah. Kwepondwa nei? Ah, isabe vanzi vati valumidati vanotitsva. Vati kakuchibata. Hanzi bati tachebhomu. Aiwa ka zvinoitika ka unenge unofanira kufamba unechi mazuva ano hanzi inonzi chi skate crew eh, gangster nemafia kana kunge une mafia anokusaidi kana usina mafia wakanyura ukarikilati yakaipa wakanyura eh, ukazonyururwa nani kana wanyura hapana anokunyurura eh, aiwa kulikwa muona kuti chii inini hangu ndinokusvika but mazuva ano ndawo kusvika zve two minutes but kumaraini kwako ka aiwa ka ndikutoziva ka zviri kuitika paground ini ndikanyangwa musi wacho handisina mari wandisi kuenda kubhawa ka ndikonosvika ma 30 minutes ndimbovheta mabhandi mane mashuma ane ari kuita anoita ringa round kuitira kana atamba muzoni mangu ndovano oh, ndiwo ndambovaoda kubhawa mm. ndakaisa bhoma pamo bhoma kana demo pamo aiziva ehe bhozi ndoitoziva kuti aiwa uku pandivaona ka kukona vacho mavakavarika vamusiri bho but vanhu vacho zvavari kuita ndati hanzi vanobva as far as majubek hati mukunzwa mm. hati mukuona madhezi aya aendesa pasatani aya pasatani patapisa mm. vanhu vaendesa pasatani aya robha vanhu pasatani vakasiri paarea ipapo mm. vaitobvawo kunationary vaitobvawo majubek saka semaplice vanhu vari kulikwa vari kudetsa vari kutobvawo kuzasi vachiuya kuzode but but zvikunzi vapana wemutoriro aiwa iya mix and migu saka mimi munotaura kuti vanhu vemutoriro chete ndo vanorova two figure ndo vanoromba chete eka saka musade ku ndati igotaura kuti mabhanditi aya anenge ari under the influence of drugs bottom line handiti mm. ehe imi muri under the influence of alcohol ndati ka drug nealcohol pane kastimulation kakatosiyana mm. iwe wafizuka nealcohol you are drowsy you become sleepy ah. when drug becomes clever and fast akakurova tufiga akaenda akarohwa nedrug iwe wakarohwa nealcohol iwe watokotsira ka but chikwama hausisina muhomwe foni hausisina muhomwe vari muri kuona ehe ende vanhu vaya musafunga kuti drug ka ndo zvachinonzi drug ichi drug is that content yekuti ndakubaya jackson is a drug ndakupa piritsi is a drug tabhema mbanje is a drug tatora mutoriro is a drug hatiti but the reason yairi kutorerwa ari kutora ndiye anoziva kwaanoshama anorova mushonga eh. Eh, idrug futi it falls under drugs handiti ya but vari kutora ndo vari kuziva manje ati mukudza mumwe anotora kuti ndotora mutoriro kuti ndidzikame ndisalaudi laudi mm. Eyeka, inzwai kabira. Bira. Ora version ramakadzwa remutoriro nderipi bibi. Vanotorerei? Eh, chitipai version ramakadzwa. Vanhu vemutoriro rakanyarara. Ndati, ndichidiudzai. Ora define your definition. Vanhu vemutoriro vanoita sei? Zvamakaona. Upiwe. Gara apo. Ah, Taurai. Ungati mune mutoriro akanyarara. Gara pasi apo upedze nyaya yako. Kwasara maminutes. Batikata kata. Gara pasi apo. Gara pasi apo. Man. What's your definition of toriro, guys? Go ahead. I give you the ground. Then I can continue. Ladies first. Other ladies. What's your definition of these guys who take toriro? How do you see them? And besides that, right, vato louder. And besides that, chikwereti chehope. And besides that, two, ega. Penga. Kupenga. Vachitopenga. No, and besides that, what else? Varari. Awa, taverenga izvo hanzi ndekupenga tapa 3. Vatanga vati eh, vanolauda, havarari, vanopenga. Church 4. Chikwereti chehope. Aiwa vataura ichocho kudhara. Vati chimwe Varubata vanhu uruweki. Right, chinzwai kandikuonesera. Chikwereti chehope ichocho vanenge vachitochida. Musati vachitsvagire chii? Most of them handi mabhanditi. Vanorova musize. Pickpocketing. Inorova nguva usiku. Usiku kana duku yatorara vanhu. Vane hope. Munhu wese ari ndoba anodzwa hope usiku. Saka ivo havadi kudzwa hope because vanenge vari pabasa. Eh, kana mahure futi makomesha uwe kaza ariko anotora mutoriro. Because anoshanda usiku. Imi vavozvizive. Vofunga kuti varume mabhanditi matsotsi chete. Mahure chaiwo ari kutorohwa nemutoriro because clock inenge ichitika. Handiti? Bhawa rakutobuda manje pakuseni pepe vasara nechange uya vega. Vanenge vachida kabonokavhura ka. Vanenge vachitoida mari iyo. Hope hadzifaniri kunge dzakavabata. Vabata nehope hacharwa graft. Vasiya mari chete. Alright. Saka vafanira vakarohwa nemutoriro kuti vagare vari awake. Okay. Vaibata. Second, let's go. Yeah. Ah, maita Vaibata. mudara. Not even vanhu ivavo chete vanotamba. Gonyeti driver anotravela long distance, anorova mutoriro. Security guard anofanira kunge ari awake usiku hwese, akarova nemutoriro. Mutoriro wakaita sei? Ah, uchauziva kana vakuda kuziva, musati vakuda kuziva. Wakaita sei? Second. Ibhiya ichi. Idrug. It's not beer, it's not alcohol. It's a drug. It's a drug like salt, like it's like salt. It's like diamond. Vabona zvakaita salt yemagodo iyi. Ehe, ndozvakaita mutoriro. Vanoti mutoriro inobuyiwa. Mutoriro haibuyiwe inobhemwa. Vabona? Ati ma energy saver apera mazuva ano maakona kuti kwekutanga ma energy saver achapinda kwakune avaiti eh, ma YouTube aya. Mm. Ndoacho nemutoriro. Mazuva ano abuda akafashoni vari kumabvisa because bese maraini umu ari kushaikwa. Mukangonotenga yawo akadai ane mahuyi aya ndati hamurione kana riri panze. Kana riri mutoilet hamurione because akangonouya akakumbira toilet akaona dhori rimo akadoridzura. Ende zvakuisa yedu baba yeround. Handiti? Eh. Ndo vari doroerwa mutoriro. Akatobviswa kabhaubhu kaya kaya. Handiti? Ko vakatokridwa. Handiti chine chiri white chiri mudenga. Chinotokridwa kuita grass. Ndozisaka boss poto dzacho ndatombozibika kaiti master mind. Ndokwava kwava kwese handakwanisa kupinda kai. Ndobika poto dzemutoro kana muchitoda izvozvo zvine mari ndikubikira izvi. Mbudzi da poto. Ndikubikire 100 ndipe betsina ndikubikire. Ndibhadhara chete. Ndogadzira poto dzamunoda. Maiza, eh ndobika. Ndobika singamubika. Ndobika chete. Ndikubasa kwangu. Ah! Iri bho. Manje ndeyake futi. Ati anohodha packaging uko atopeka mbanje. Amuzive zvinoitika paground. Mavha matiza dzokai ndikwezvikuitei. Uraza zvemutoriro. Iri bho java.